Zvemusika hazvisi kunyatsokufambirai mama. Chokwadi munhu wamwari. But pamashure apa zvaimbofamba kaizvo. Chokwadi zvaimbofamba. Mune mudzimai akambokubatisaiwo here kuti munomuhodherawo kumbariwa? Chokwadi togara chingobatisana mari. Taimbobatisana mari. Membobatisana? Chokwadi. Saka pamapedzisira kubatiswa apa makamutengera here zvinhu zvake? Handina kutenga, ndakabirwa mari yese zvese neyangu. Saka ndakuzvikwanisa kuhodha zvandanga. Yakabiwa. Totenda. Ndafunga mumwe mudhara wokumaraini uko. Ndakanzwa kuti akarohwa nemwana. Ndobva ndatomuona ndakati ko fesi yakaita sei? Ndakanyeperwa hama dzangu. Ndikati ndakapondwa nematsotsi. Ndakati kupi? Akabva atotaura nekwazvakaitikira. Ndakamutarisa hangu kudai. Zvikati tichibva kwakati pamuti wakati. Ndikati saka vakatokubata zvikanzi ndakatorohwa zvisingaiti. Ndopakazosvikawo mumwe zvikanzi munhu wamwari haanyeperwe. Ndopakazoti ndakarohwa nemwana. Saka ndikuti ndikatarisa madha ava so ndichinyatsonzwa kuti vakatobirwa mari yavo ndiri kunyatsovanzwira tsitsi. Nai mama, makabirwa zvaita sei? Handizivi kuti zvakafamba sei. Ndakatongoona ndisina mari. Ipapa ndanga nchida kukubatsirai. Because ndiri kuoneswa kuti marentals enyu ari kukunetsai. Saka ndanga ndaoneswa kuti pane nguva tingotaura zvemusi wamatumwa wamazobirwa. Pane nguva yekuti imimi rendi yenyu yaidiwa apa mabatiswa kunzi ndaona ndihodherawo zvinhu. Ndobva ndakuona yangu hamuna kubuda kuenda kunohodha. Mamutori mumba zvenyu zuva rese. Ndobva mazongobuda muchiti mabirwa. Asi musina kubvira maenda. Zvokuti dai manga mabvuma kuti ndizvo zvamakaita makavhara munhu mari, ndingadai ndakubatsirai. Chokwadi ndakataura ndozvandakaita. Izvozvi makamira ipapa ndiri kuoneswa mai vamakavhara mari vari kugunun'una, vari kutuka pamusoro pezita renyu. Ivo vakatozvinzwa kuti hamuna kwamakaenda nemakuhwa. But ndiudzei kuti pamakavaudza kuti ndabirwa vakati chii? Vakati zvinowanikwa. Bva wangonyarara havo. Wangonyarara. Kugunun'una kwavari kuita mumwoyo mavo. Kuti chokwadi munhu angandibire mari yekuhodha achibhadhara rendi yake nokuti zvakatosvika kudhara. Ndokuri kukunetsai. Kuti nyaya yenyu igadzirisike, ingoendai kuna mai vavo. Mungonovataurira chokwadi kuti sori bururu. Paya ndaubirwa. Mukuzvinzwa? Aita basa profeti ndichanovaudza. Because mukasadaro vachigunun'una, kana paine munhu akavhara ari kugunun'unirwa nemunhu panapa, ndikuudze kuti kugunun'una kwemunhu hakuiti. Munhu akagunun'una hakuite. Indine vamwe vanhu vandakanyatsoti inini life yangu inini chero munhu akandi overcharge, chero akandivhara mari ndokupa, but assurance one, as long ndichigunun'una hauna zvaunoita nesendi iroro. Nhasi unoyu kune mumwe munhu akakuvhara mari uchinyatsonoti ndavharwa. But unoziva kuti kuchema kwawaita misodzi yako, Mwari anoona zvokuti munhu iye haana kana zvaanoita nesenti iroro. Mwari angoitirai zvakanaka. Izvozvi ndakakutarisai kudai so mama, endai munogadzirisana namai avo. Mutoronga plani yekuti munovadzorera mari yavo sei. Amaita basa profeti ndichanovaudza. Mudzidze kusanyepa, nokuti izvozvi mama muchinyepera munhu waMwari. Hamuuye pamberi paMwari mavinge zvenyu. Ko muri kutonhorerwe manhero anaya, chamafambira chii zvenyu kana musingagoni kutaura chokwadi? Goodness yendi mercy we iriyo amana tiure bata mutumwa uponeswe.
Prophet Tifredi, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshayabandi pa number 11403 Mshayabandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze kuse yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu wa Mwari Prophet Tifredi Pa Restoration Night Muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.